Kennedy. Nyaya ndeyekuti mumire mutambo wenyu wamuri kuda kuita. Nyaya yedu iri kwamambo isati yapera. Nembo dzenyu ndodzokorola. Nyaya ndeyekuti mumire mutambo wenyu wamuri kuda kuita. Nyaya yedu iri kwamambo isati yapera. Kutaura kuti ndi Kennedy Uta achitaurira Sani Uta. Zvitaure kuti mutambo wei zvikonzero zvamuri kurambisa pamusoro kutangamira nyaya iripo ndeyekudai yongori musvesadai ndagara mukombo ndatozotaura mashanga anondisa mudango ndogara pamba ndagara pamba kudaro ndakanzwa vari kuimba wakaita dunga papfungwa dzangu ndakangofunga kuti wakwera wakudzamo tizoone musikana aenda kunochera mvura aibva azokaziva kuti mama wee utarisaimuona vanhu vari kubva vari kuimba ndakati ini handizosungua ndakuona hangu kuti nzvombo dziri kufamba sei tizoone pamba pangu tutu vasvika vanga vari 7 mumwe ari pamberi akabuda mumwe wacho anga aibata pfumo mumwe wacho anga akabata skadi mumwe wacho anga aine dende mumwe wacho anga aine bhodhoro rechihuwawa chiro ndobva wasvika paripo pamatombo kumba pangu pamatombo wasvika kwatiriwariwa ipapo ndakagara ndakangowata waibva wasumuka ipapo akanga akatungamirira ndeye wangu mubvana akaburuka achibva asvika pamberi pangu aibva atanga kuomera chinodziko zvakatondishoka kuti ko chachinodziko zvikanzi haundikuwadzisi here tikati ndimani unondibvunza kuti haundikuwadzisi zvikanzi uramba kundidayira ndikukuombera ndauya ndega inini kuti ndikusume iwewe kuti ndine mutambo wangu uyu ndikati ini ndikatuma vanoramba unoramba iwewe kuuya kumutambo iwoyo saka ndauya ndega inini kundikusuma mutambo uyu ndikati umbori ani uchiuya kuitisuma izvozvi zvikazva kuti ndiri baba wako ivi ndiri baba wako ivi kati baba wangu ani ndauka musikana wangu aitora vasikana vangu vakabata pfumo renge rakabairwa pasi kudai paruware pamba pangu paruware renge rakabairwa pasi uyu anga aine supu anga ari kutomwa supu yake uyu webhodhoro rake anga ari kumwa bhodhoro rake uyu anga aine dende anga akabatawo dende rake mudzimai yangu aibva atanga kuti ko chirudziko chamuri kuita pamutambo uyu ndo masumiro acho emunoita here iwaya kana dai nenge muine mutambo wenyu ndo masumiro acho emunoita inini ndini mukomana nguva ndini baba wevese iwawo mukomana wetu wavo kwene wese iwawo ndini baba wenyu ndina saka ndo masumiro emunondiita here iwayo ziyo makatenga mukanyika hamuna kundisuma ukawamba wawa hamuna kundisuma makutanga kuya nhasi tine mutambo musi wakati mutambo wacho wambobvepi ko iye ari kubudirwa wacho uyu akabudirwa kupi akamutengera machiro wacho ndiani ende muzvimwe iyo wakabudira kupi zvetisingazivi isusu madare masauta ese hatizizive zviuzikana mubama kwewewe ko akabudira kupi akamupfekedza machira iwayo ndiani ndofunga ndikangodhamuipa kuchangamiri handikwanisi dai kuri kuti muchindibvumirawo paiswa vhidhiyo pakazotorwa vhidhiyo manje yakatorwa ipapo kuzoenda kwokupedzisira matotaura isu chatinoda inyaya chete vhidhiyo inenge yambowo kuti sakani hamusi kuda kuti bira iri ndo yenyu kuti hamusi kuda kuti bira iri riitike muenyu handii ndotokwadini hatisi kuziva kuti mudzimu wacho wakabvira vakatanga kudini
akaugadza ndiani masauta acho atinambofamba tichiziva kuti mwana uyo akabudwa anito zvinoitwa saka iyo hatizivi uine chekutaura bhozi ati nguva zvayapera kusvika chiri kuchena chiremba ndoona kuti pane mudzimu here zvechokwadi pamwe unenge uripo wotozokuekai uzvedheni kuti tizobatsirani hatisi kuramba ndodoti tindonzwe kuti uripo here kana kuti hapana mudzimu kana kuti chii inini kubuduyo mwana patozobona wanga ari kunze kwenyika ukachitowewo asi tingangozivi kuti chii chiri kuitika asi mwana akauya akaenda kumba uri mudzimu andinamboziva kuti waenda akaenda kumba kwavo kwangu dogo bangu kwaakaenda kwavo bangu zvakandotaurirana wakaramba wakapukana nazvo ndo vakatangira nyaya dzese dzetiri kufambira kuti mudzimu pamudzimu zveshuwa unenge uchizokubatsirai mhuri imimi moita makakatanwa unotozoona maakurohwa kuti makaramba kutitambira saka regai ndiani musikana wacho ari pede agarako right saka endai kuna chiremba andoona kuti zveshuwa pane mudzimu here sozati muri ibve kana uripo toti endai ndotambe mudzimu pamwe chete ubatsire hapana chakashata ipapo iwe makudondo pane mavangu akupoka nadedere andisati anotaura sandaka ndakupemariwa adhanida pamadodo saka nekuti nguva dzayako ikatizoti kuti matara aitwe manhembe endai kuna chiremba aripo vamamumisa vavanzwa mari yangu ndikaundotenga simende nadedera iyo vanhu vachiti nyaya ichapinda musi wa24 saka ava vanenge vatoda kudzokera kusouth africa ndozvazoita ava vazoshaya mukana kuti vadzokere kumba kuti vanotore mari yendayo kumwe vaina nokuti kwachiremba kwacho vatoshaya mari yekuedza chiremba ndatisandapengera makulo atori patebwa aichangamiri tabva kuseruke chiumu nemhuri nachiremba bendera chiremba abva angosvika nekutaura kanza koemusei musha menyu musingaiti matare makabatana pamwe chete ndobva chiremba ataura kati inga mune nyaya yemudzimu wemukati memusha wangu yakabvira kare kare chiremba ibhandera mberi akati saka imimi mudzimu muda kuti ungobuda muri kurwirana mudzimu muda ungoti dai wabuda mumba mangu abhandera mberi achitaura iye kuti pane mudzimu ukati mumusha uri kupotera pamunhukadzi akabvunza maererano nedoro riri kutoitwa chiremba akati mudzimu wakatochena asi mudzimu iwowo uda kuti utange wabviswa nezvitorwa kana kuti zvakashata zviri mukati memusha saka wazorayirwa maitiro ekuti wazviite nachiremba asi mudzimu wanzi wakachena uyezve wanzi waende kumba wanobatirana pamwe chete nevanhenge nemudzimu wemusha wavo kuuya wakachena kutera pamwanasikana vanaanodakisa here asinebhenekwamambo unobatsira mumusha tamatsikana tesu ndekuti zviti zvaingotwa nemba imwe chete isisongo tisingazivi mudzimu unefevha futi mudzimu unefevha hanzi unopotera paunoziva kuti unotambire kana wapotera waipapa hatisi kuramba bai asi kangaziitwe nemazvo negwara racho chero sumana-sumanawo onaiso zviri pamwana tutiingeta sei pamwe chete tiri pamwe chete mudzimu unefevha unoenda pausingafungiri kubatira pamwe chete pausingambofungiri ndopanooti mha iwo uchiti hai wangauye kwandiri ndosaka kuchiona isusu tiri vana vadoko
Isa kaita mambo. Atukize madhara elisa madhara ariko. Aswafombe. Aiwa ndizvo. Aiwa chingati chirikutapita kwanikia. Aiwa ndakungana nechendo nemavi. Mundo batara ndimo kukamira dari. Ndizvo. Unokubatsira mumusha. Aiwa. Ndotende. Kana chite chekuti